Makadi Linjani Salimonani, welcome to the TheBigPod podcast. And my name is Flamboyant Queen, as usual. Dinofamba na co-host wangu. Yeah, no, the Zim Khalid, right. Today we've got a special guest. Very controversial also. We have Ricky Fire on our podcast today. So I'll leave my co-host to introduce our guest. Baba moto. Boy, wagwan. Aiwa takanaka. Maite basa mambo tsika kanasi. Aiwa tapinda mapinda. Aiwa pana zvedu zviruitika. Tiri tingotandara. Like tingotandara discuss ochi zviri kuitika mumagitari enyu nezvimwe isi tingotandarawo zvimaminitsi mashomawo tongoita se tozongoparadzana. Aiwa blessings, no one. Tinotenda nekuya. But pangonzi controversial apa pavhiringidzwa. I'm not a controversial person. Aiwa, patati controversial ka. Pane tunyaya tunoita kuti vane controversy. Ini baba moto wangu ini. But that's not nyaya. Ndiko side razvo. Baba moto munarbo. All right, I see controversy is in the way he's taking it. Inyaya dzinonakidza. Okay, muri inyaya dzinonakidza. Ani controversy yenyu mimi. Isi controversy yakafanana nemamwe we are not going to name, but I controversy inonakidza. Mukunzwisisa? Yekuti ukaenda kwanotarisa nyaya dzavanotaura even muma streets. Unonzwa even ukatarisa comment section yangu. Nazonzwa kuti ndi baba moto. It's baba moto. Ende vanenge vachitotaridza kuti moto zveshuwa. It's fire for fire. Saga, it's not in a bad way. I didn't mean it in a bad way. Let's just try and apologize in a way. But and the controversy, you make us glue. Takaenda comment section ya baba moto. Sati mnatanga yenyu kutaura. Ha? Wanotanga. Pakashata. Ukada kwenda comment section yavo ka bataura kana kuti nyaya dzinenge dzichiitika. Normally mazwano ndikaona hangu Facebook yavo yakanyarara vanozvipostera nyaya dzavo, but back in the day you'd go wataura dzinyaya dzavo, then you look at the comment section. We're not saying it's a bad controversy, it's a nice nice, okay. Yes. Also in other words munhu anenge achitaura nemafans ake. Achitaura nemafans ake achipindurawo vanhu futi. Alright, baba moto. We understand kuti mudare wenyu ndiye tutanga nemaelders. Ndivanga vari behind the hit inonzi korere nzara. Amen. Mudare wangu inini aishanda na6 manats. Aifamba na6 manats on Black Arrows. Saka ukata saka video kandakaposta so kana kachiziri ino gore renzara ndo mudare wangu. But unfortunately he's late. He's late. He's sorry. Sorry. Saka toti pakuiba ndo kwamakatora. Inini zvangu ndezveropa. Ndingati ndezveropa because I'm from a musical family. Because my father was a musician. Bamkuru wangu inini mukoma wa mudare wangu anga ari bassist. Baba va DJ Chila. DJ Chila ridza vaziefuri. Chila yangu futi. Mwana wa bamkuru wangu. Mningi wangu Junior Fire is a musician. Mwana wangu Benjiti anesonga mwana wangu mama zvatari choda kutovhunza mukutoti gonera ipapa pana Junior Benjiti futi mwana wangu mwana wamukoma wangu inini saka mwana like same father Antonzi Benjiti akavada my surname. That's why it's Benjiti. Saka it's family yangu is musically saka azvizi kuti ndakachoose. I was born in it. Ndangozvarwa God given. Zviri mandiri. Nyaya dzenzo kuti it's God given. Zviri kurerekera saka okay kinduzi yangu ine nyaya ungada kubvunza after. Wasatorowe na nchudo chinguri papo pana Benjiti na Junior Fire. Upana Junior PC then Junior PC ayo ndimo Junior Fire. Then Junior I know the Junior Fire ndi alright that's confuse mazita. Imimo sikapfana venyu and said to Benjiti aitomborwa kudara. I think I once met him my mazwapfura 3 years ago. Vanhu vakamboimba
junior anoimba mune zvamuri kuita here kubatsirawo vapfani venyu semimi mato an established artist akutozivikanwa ndofunga munyika mese. From way back tagara tinechitraya kusumudza mayouths but vanhu havangazoziziva zvatiri kuita behind the scenes. Kana ukatarisa long back junior fire ndaitofamba naye kumashows ndichitomuintroduce pamabig shows, but at the same time God timing is perfect, is the best. Kana nguva yaMwari yakwana inongokwana yega, kana isati yakwana no matter how much you try to force it, it's not going to work. You cannot fight nature. You understand? But nguva inokwana here munhu ari mubaba moto, because like chinoitika ndechekuti iwo haukwanise kuzviziva, nekuti ndokupa example yekuti vanhu paunotanga kuziva Ricky Fire vanotanga kutomuziva aita song, but pese apanga aripo achitoshanda. Imimi hamuone kushanda kwemunhu, munozomuona aputika. Tinoda kutobvunza izvozvo kuti vari kushanda here pakwe pana chiti nguva yaMwari yaizokwana. Pese apa anenge achitoshanda, but nguva isati yakwane kuti zviti bha. But pazvoti bha mune makuziva hamuchazive kuti pese apa anga achishanda. But maona tine taipinza nyaya iyo, taipinza just because takatonotisa your post yamama toisa. Okay. Ndopana ndichitobvunza kuti pane zvimwe zvamamuchimboita mukati handine chiita zviri behind, but apa makaita zvakatooneka nenyika yese. That's why vanhu vakava morning worried nekuda kuziva kuti apana vari kumbobatsirwa here nemudaro wavo neblazi yavo, because pavatongoposta apa takutonzwa ndakatanga kutoziva paive pana benji ti ndiwangu zvekutodaro pa ndakatanga kutonzwa musuya pamakatoposta, saka pese apa zvangondinetsa ukatarisa 2010 pataifamba mapasapasa aCapleton, pataita tour yaCapleton, Benjiti yanga atoripo every show. Junior Fire ndaitomuintroduce. Ukatotarisa mabig show ekuCity Sports andaitomboposta ndaitomuintroduce Junior Fire. Vanhu vanotomuziva Junior Fire, haasitori artist yekuti anotozikanwa but achiri underground zvake, but he's a bad artist. Zvekuti ndotobelieve kuti Junior Fire can sing better than me. Oh yeah? That's what I believe. Better than someone. No, better than me. Okay. Yeah, he's a very good artist. But nguva yaMwari inozunguka. Isusu totoziva tinokona ndotokunda kana kutorekota, but kana nguva isati yaita se haungamhanyise time. Yeah, on that note, talking about his career, your career, we know you're very close with Godfather Templeman. What's your relationship like, and how has he nurtured you as a person because of your close relationship? Maybe you look to him as somebody, a brother or a father. Godfather Templeman is like a father, a friend, advisor, mentor, because career yangu inini yakasumudzwa na Godfather Templeman. Okay. Why ndichidaro? Ndakasangana na Godfather Templeman around 2001 2002 ku Way Out Studio kwa TED. Akaita rhythm rainzi. I think it's one of my first Zin dance rhythms. Then Templeman mazwaya I read the Tropicana. Then ndikataura na Templeman, no Templeman ndorwachi ndorwa mangoma ndanjiri mpana. Skanza no problem unoya ku graft Tropicana. Ndaenda back Tropicana tatotaura bo Templeman vatanga kutota kufamba nini, but inini manje semunhu anga akangwarisa ndakaona kuti maya ndikada kumhanya nekuimba mangoma handirami ndiri padhuze because kuimba kwangu kusati kwanyatso waimbo apo neapo ndobva ndatsvaga bhegi remacd vandati ndato DJ kuitira kuti ndigare ndiri active every week ndobva ndatonzi ndandidze ngoma vandatoita DJ ndatanga kutoridza mangoma, saka ndandiri very close to Godfather Templeman. Saka ndakadzidziswa zvakawanda, ndakanechwa ndikapiwa ma-teachings akasiyana siyana. Also pandanga kuzonyatsorwa mangoma, inini I was famous before hit song.
Okay. Alright. Mchinzi ndani. Inini ndakatosiyana nemaartist mazhinji. Ndakaita popular before hit song. Why? Because of my stage performances. Tembo mana aindikwanisa pama-stage performances. Okay. Ndichinoperforma, so I was a good performer. Saka ndo pandakatanga kutoita mbiri kunzi kune munhu anonzi Ricky-Fire, but ndasana nehit song. Pandaka kutozikanwa all over. Even matour Capleton ndasanda nehit song. But everyone aitoziva kuti kuna Ricky-Fire. Saka Tembo mana aindikwanisa, even pandasingakwani aindikwanisa ipapo. Saka ndo pandakabva ndanyatsogrowa neku Also in other words toti makatanga nemusic pamazomboita DJ then pamazodzokera kuimba ndaitoimba pamaita DJ pandaita DJ saka ndaita zvese balance then pamazodzokera kumagitari pandazonyatsotanga full time manje as an artist sechi DJ vandazozisiya. Okay, so in other words tingati pamaitoimba but since nemakore amukutaura muritori watingatoti one of my founders yeZimdanso. Of course, because pa crew redu isusu ndichiridza mangoma ndiri kwangu sati kwakutombo Zimdanso yanga isati yakutombozikanwa zvezvo kutoti totoita mashow mahombe taingoperforma maclubs aibata taingoperforma maclubs zvezvekuti ungori mudj box kwatombo pakaiswa rhythm ungorova mangoma pane mufana akaipa chichichichi ona saka ndo kutanga kukaita chinhu cheZimdanso ona saka alright mungave here maybe neruzivo kana kuva nemazita ekuti mukuona pataiita chinhu chigore racho paiperforma mumashows or pamaiperforma mumasmall clubs apapa ineni then sinaipa nani ndo vanhu vandaiziva muchiraundi ichocho. Chiraundi chiseko chanandiri inini changa china inini chobva chati Biggie Wing D. Yes. Alright. Chobva chati Jiggers, alright, yeah. Chobva chati Gaspi, chobva chati King Shad anga arimo futi museko iroro, then chobva chati Sniper anga arimo futi museko iroro, chobva chati Dadza anga arimo, Badman anga arimo, koti Daddy, koti King Labash, Expatriate msana vasikana vaimba vari 12 vakatanga kuva izvinezvo ndiyeye wacho iyeye vaifamba vari 2 ndovekutanga tori neshow yatakaita kuHarare Gardens yanga ina inini Winky, King Labash, Daddy D, Expatriate, Jiggers kudhara Expatriate aisiyanhasi handeva kudhara long back. Saka in other words without fear what tingatoti mimi ndimi ma-founders or one of my founders, not mimi as in Ricky-Fire but as in one mamchini mentioned kuti you were part and parcel so papo foundation pa Zimdanso obvious we are the foundation papo kune vamwe vanga variko before isusu but takutaura zveZimdanso chakazopisa we are the foundation kuti vamwe vakazongouya vamwe vakazotanga kuuya but chinhu tatochitsvaira tatochisakura chichichi but at the end of the day kana uri foundation mostly foundation inoramba iripo but pane madisadvantages aripo futi pafoundation. Okay. Because kana uri foundation zvakafanana nekuti isusu takatsvaira chinhu tikapevha chinhu takaita time kuti tizovai tikwanisa kuisa mari muhomwe but vapano vemazuva ano kungoita one song akutoisa ma-thousands muhomwe saka ndo disadvantagevari kuita mari zvavo. Hatisi kufungidzira no hatisi kufanira kufungidzira akaita one song akaisa ma-thousands ndiani. Listen zvandiri kutaura ndezvekuti ndokupai example yevapfana variko mazuva ano handiti havana 2 years but vari kubhukwa every week. Isusu tanga tisingazviite izvozvo vachitobhadharwa mari isusu tainokumbira kunoimba
pasina mari iri kubuda. But after mazoputika maisa zviitire zvekuita mashows every week. Taiita but after a long time. But wapano yemazuva ano hazvisi kuita long time. Week in week out. Because of internet. Isu takakura kusina internet. Internet munhu akangorova songo yangodiwa nevanhu atoo superstar. Plus mupromote anga ari mashomawo plus vana wanga vachanzwa music dzanani even zvinhu zvango involve zvataka kuchinja. Yes. We see you per stage, you've got this energy that I haven't seen. I think ndakaona energy yo pana Jessic now, but I haven't seen it on anybody. You've got this energy yamunayo. Where does it come from? When you get on stage, is it spiritual? Do you feel that you are in your zone? Where does that energy come from? Because you cannot find that in most of the artists we see on stage. Yeah, because it's natural, I am Ricky Fire. I cannot be someone else. I can only be me, and there's no one who can be me. Understand? There's nothing that inspired you to be that person. Tongori mandiri, it's a blessing, because one to know blessed in different ways. We are a blessing yake, we are a blessing yake, we are a blessing yake. Saka izvo zvinhu zviri tongori mandiri naturally. Ndisingashandise chimwe chinhu, because I don't smoke, I don't drink, I don't do drugs. I'm 100% clean. Sure, but too energetic. Because kunzwe kwandoda marasta anorova. Izvo zvinozvinzwisisa. Ukatoudza vanhu kuti fireman apute mbanje munotoitisana navo. Hamuna mvura makarova here mulife main? Handina mvura ndakatokura nevanhu vaizviita musekori rimwe chete, but inini handakupinda mazviri. Is that true? Matheory evanhu. Is it a theory? Matheory. Imi mutoti hamusati mambomwa. In your life? Since ndichikura man, I was someone anga asingabate zvese zvinodhaka, but ndichitamba nevanhu vanozviita. But nyama munodya? Nyama ndorova zvisingaiti. But hanzi maisambodya? Ndakatomboita chakazodai mutange kudya chibosi pane uchine chinhu chese chine nguva yacho. Ndakatoita ndofunga 10 years ndisingatodye nyama, ndiri vegetarian. Ndobva ndazongotanga kudya. But why makazodya? Because pane runyere kupa runongotaurwa kana kuti vanhu vanenge vachingonyepa zvavo. No, you cannot say why makazodya, because handirambidzwe kudya, handirambidzwe kutanga, handirambidzwe kuregera. Hatisi kuramba. Ndinoita zvandiri kufila kuita panguva iyo. Zvino ndoda kudai zvo. Hanzi pane kareason. Ndokataibvunza ichokwadi here kuti kunyepa oro ndimo mangoti inini Sariki Fire aiwa ndakungodya nyama like zvokuta. Inini Sariki Fire ndakuda kudya nyama. Ndobva ndatongotanga kudya nyama. Aiwa tatikangonzwa. Inini ndakuda kuregera ndotongoregera because it's me. All right. Yeah, man. But with the history, Rastafarian, I have met and I still, convey with Rastafarian community. Most of them, but then they went veg. So, zvinoita kuti udye nyama obva wazoiti veg wozodzokera kunyama. Chinoitika ndechekuti kusadya nyama, it's not about Rastafarian. No. It's about you as an individual. Ukatasa Queen of England was a vegetarian, but she was not a Rasta woman. No, we are talking about most of the people that they say they are the godfathers of the communities, of the whatever. I'm not talking about Rasta. Very deep into those theories. We've got my churches, Rastafarian churches. They are all veggie and they go vegan. So that's what I'm saying, Kuti. Is it that you were going along kana kuti mamuchitedzera murayiro iyoyo kana kuti makango decide kuti no, I just want to No, it's about me, not about Rastafarian or no, it's about me. Okay. As an individual, not about ndokuita zvechirasta or zvekutedzera mingi. No. Vadefend baba moto. Aiwa vadefend. Then baba moto, when I send you mamboita makolabo na NGOP, my hit songs. So can you expect more my songs, my NGOP or my zvinhu zvakatongopfuura time yacho, or we are still doing my songs? Vanhu vechisikana kana kuti vechikadzi ukatarisa muindustry pesendi zhinji kuti anotopinda muindustry munhu anenge akatopenga but anozongonyarara because vanhu vechikadzi akapinda murelationship
most of them anenge akuleadwa Okay, nemunhu ari relationship naye saka anenge akumiswa zvinhu zvakawanda kuti izvauchaite kuzongopedzera angoti zi ndo disadvantage iriko futi kuzvimoko ona but takatorova mangoma akatozikanwa tikatoita maya saka relationship yenyu naye yanga ingori magitari. It's about work. NGOP aitogara muraini mangu like ndakabuda muraini mangu and taigara same area in fact. Okay, alright. So NGOP kumuziya kwandakaita inini ndakaziiswa nemufesi ainzi Market Dread tiri same area. So Market Dread uyu ndiye akanditi fireman kune kachimoko kanoita sei kanoimba but kanoimba zvekuchechi but iwo nekurova kwauri kuita unokwanisa kutoita collab naye chikatoputika inobva ndati it's fun. Ona ndobva ndatozopfuura nepadheni pake vandamuona no NGOP ndakanzwa namakazi kuti unorova so ndirofunga kuti tidai zvikanzi no it's fine ndikati okay vandatononyora song ndapedza kunyora song vandatomudeedza vatarova riesawo kwakuenda kwakutso mazuva acho ndaishanda nakutso stereke kwakuenda kwakutso kwakurekodha song I think takairekodha 4-5 times 4-5 days tikairekodha magetsi obva aenda tobva taenda torekodha magetsi abva aenda 4-5 times song ichinobuditswa ndara kwangu sina internet stereke taisa pasend space pane kaapplication kainzi send space vatangoisa pasend space ndakatozoshamisikawo kuti song iri kurira kudai so because ndaiti ndichifamba areas ndainzwa song iri kurira padhenap song iri kurira padhenap song iri kurira motikari zvikatondishamisa kuti song yakuto that was my first banger yakabreka mabarriers say wadaini makamboita mamwe before ndandine magood songs before but song yekuti yakabreka mabarriers it was say wadaini so you can say kuti ndo yanga iri like yo hit yakabva yakonorova mongo ndo yakanyatsonorowa mongo. Okay. Yeah, but before ndandine magood songs ekuti pastage ndaitouraya vanhu but that song because it was it's a classic song even nanhasi if I perform that song munhu wese anoimba. That's a classic song. Related to everyone. Okay. Yeah. Then mune controversial song imwe yamakambotange mamarket or something else yanzi Mkoma Joe ainozobuda Mkoma Joe manje aisi song ye pa internet isong yepa stage zvokuti ukaitsvaga pa internet hauiwani ainotobuda zvachose but pese pandinoimba pa stage inovharisa dance because yakangofanana ne instant hit yekuti first time anotanga kutonzwikwa vanhu vanobva vatoita vatongoziva kuti but haipo pamasaisai. Saka mukuregerera nebaba moto vana it seems like vakamirira magitari kunzoko mukuvaregerera hamusiri kubuditsa acho hamurikuita sei? Aiwa ndo zvazviti pane mamasong asingade kutobuditswa akafanana neiwayo Mkoma Joe it's like a story ndiri kuudza vanhu nyaya saka vanhu vanotobata nyaya yacho ipapo ndo yakazoitika ndo yakazoitika vanhu vobva vatonakirwa it's like a story inyaya ndichiudza vanhu kuti zvakafamba so zvikadai saka vanhu vanokurumidza kurelata nenyaya iyoyo. Usayangoenda viral netumaclips twepashow tuya tumaperformance kutoti ndikatoimba izvezvo kandiendesa pashow pane vanhu vasingaizive ndikaiimba vanotongonakidzwa nayo. Ndo zvaitori song yacho. You are one person who is very outspoken politically. Not politically. No, about things that happen. Because mukati politically manje matoenda opposite direction. What do you mean to in the opposite direction? Because there's a way where you switch sides. How? You switch sides. One side, the other time you were on the other side, then the other time now we are seen on the other side. No, but let's talk about it. Kana mchiti politically manje. Zvakafanana nekuti munhu akaenda kunotengesa ice cream.
handiti kanyazo pabata aiwa batai akaenda kunotengesa ice cream kuzayoja awe zayoja but you were always there. Isusu tiri mhuri yeZimbabwe. Munhu ari kuenda kunotengesa ice cream kuzayoja uchitofamba neside hiro achienda every week kunotengesa every week achitengesa ndeweLions ari kutowana ice cream yake kuJairo ndogona kutora so ndogona kuti okay kana achiita kuzayoja achinotengesa ice cream every day totally let's say munhu anenge ane macustomers akawanda ekuzayoja ndoko ari kuwana mari vanhu vari kutenga ende ari kuwana maprofits ake ikoko saka anogona kumbona kuti okay ndikaramba ndichienda uku every time pandinoenda vanhu vapa break uri vakuenda kumba uri cheuchichi vari kutenga ma ice cream angu isingaiti maybe ndouya tikazvitori nazvo aiwa no inini ndiri kuramba ipapo you're being a good person inini I'm saying to the view of the people the viewers handiti mubvunzo uri kuti chi uri kuti patime yacho iyoyo handiti panga pane yellow you were always kuyellow ende maitopfeka zveyellow muri kunzwisisa then all of a sudden matoku kuzim flag handiti matoki koko then it also gave confusion because you read comments. This is not me. We're talking of social media and what people say. When people were speaking, oh, Ricky Fire is on this side, right? And there was no instance when you even defended, which I wasn't on that side. Pane zvimwe zvisingatombodi kudefendwa kana kutaurwa nezvazvo. Andikuona manje. It is what it is. Andikuona. Kana even now we cannot talk about it because zvinhu zvakapfuura inini mufungwa mangu zvakatopfuura ndichatodi kutaura nezvazvo because handisisiri kupasa I'm moving forward nelife yangu saka I cannot talk about it because kwandiri zvinhu zvakatopfuura zvandisisitori I think Queen anokweda kuti wangu kufunzira kuti asisi kuaffecta here your career pamunobudawo kunze kana kuti chii kuti vanenge kuti how do people see you how do they identify you now you understand because growth yenyu music and what kana muchiti growth what do you mean no I mean like okay when people speculate and when people say things right when you're saying there's a past and there's the present, right? People who actually hold on to the past, some who hold on to the present. Like when you go to shows or maybe you meet people, there are those who hold on to the past and those who hold on to the present. How do you manage? Inini manje andikwanise kurelate ku energy yevanhu vari kuita hold on to the past kana the future. Because I live in the present moment. I don't have and in a past and in a future. I have only the present moment. Saka zvakafanana nekuti iwewe timan Zimkalid ukandishauda ini ndikakushauda back ndatoconnecta to your negative energy saka pane zvimwe zvinhu zvekuti even ukafunga zvaunofunga kwandiri hazvina basa neni because ndiwe uri kuzvifunga ndisiri ndi kuzvifunga understand apa is different kuti tikungotaura just a random person apa totaura a celebrity rinolida vanhu ecelebrity rinoti rikaita charataura oro rikataura chakati munhu wese anoenda mukatoimba izvo zvamuri kuimba kune vamwe vanogona kuti ari kuimba zvekupenga but I'm telling you kuti kune vamwe vanotaura kuti ndo zvatiri kutoda zvekupenga izvi saka Queen ari kuedza kutaura kuti imi after maita zvinhu izvozvo muri munhu aroteerwa nevanhu anditi vanhu vakazofungei kuti ukona rikifa yadai zvinofunga vanhu manje handikwanisi kuzviziva but vaitaura paindaneti zvekutaura Queen kuti maitozviziva because zvinhu zvaitaura zvoti nyika saka wati wewe vanhu vanotaura zvakasiyana siyana uye anoti handomunda uye anoti handimunda saka is it not affecting you zvagara zviriko so it's not affecting you no inini handisi kuaffectwa neanything ndofunga uri kuona kuti right now ndikutorova mashows angu ndikutoenda ndichinonakidza vanhu ndichitoita so handikuona everything is fine and pandiri inini handiti ndo most type avari kutoda kuti ndiri handikwanise kunge ndiri pasiri pangu panditori ndo pandiri kufanira kunge ndiri because I am me. Timani kana unondibatsirawo kumbobvunza mamwe ma-questions because ndiri kublokwa chitombobvunzawo it's not like we're asking you my questions to discuss it's like a discussion ndosaka ndiri then ini ndakambogona muchiita zvekuadvocata zvemadrug abuse izvi zvikuitwa nevapfana izvi
mune umwe wero muono uri mafungiro enyu kuti tingaite sei kuti zvinyatsopera kuti vabvana vasanyanyoshandisa madrugs ekudaro. There is nothing you can do. Tutongowasiya vachitongodaro vafana vachirasika. Isusu hapana kana one chatinokwanisa kuita. Tinganyeberane kuti tinokwanisa kumisa madrugs, matrix inokwanisa kumisa madrugs. It's impossible. Saka ndiani tinokwanisa kumisa madrugs government. How? Like how? Ndo ine simba iroro. So kwete isusu vanhu hatina simba iroro. Okay, inomisa sei madrugs because kana drug abuse zvamufana kana ari kuputa government ingeruze rishamwaro saputa. Government manje ine simba rekumisa madrugs pakuti government right now zvakangofanana kuti government right now ikati akomana lockdown. Munhu wese angara mumba because ndoziva ndikabuda panze apa pane masoja pane mapurisa. Ine simba rekukwanisa kuzviita than isusu vanhu. Because imimi panotengeswa madrugs imimi maghettos munopaziva. Government ikada kuti yakuda kuzvimisa inozvimisa because ine simba racho ndo inokwanisa kumisa zvinhu izvi. Isusu sevanhu hatina power rekumisa madrugs. Zvesimba tazvinzwa but kuti pamwe rubatsiro rwavanenge vachitodawo. Like kana muti government pamwe rubatsiro dzikongoera vaitoda kuti tingamise sei zvinhu izvi handimboona. Ndosati kuti imimi sinzi muri kuti government igonomisa ayo ndikufungoti inomisa pakadai ikadai ndo zvatoda kuti mutibatsirewo ipapo. Kuti kutorwadza kuti vapfana vakawanda uri kurasika chamani. Chekutanga inofana kumisa kwaari kupinda nako kubhoda ndo chinhu chekutanga. Chechi2 iri kufana kubata majazzman ese because every ghetto tikatopinda mughetto izvezvi hapana asingazive pana jazzman. Kutongoti pana jazzman ndepapi munhu isanga itoziva kuti apa ndo paanotengeswa anofana kubata majazzman ese. But ndo zvinhu zvandinofunga inini kuti zvinogona kubatsira izvozvo nekuti vanhu vakasawana kwaanotengeswa havakwanise kumaputa kana kumatora. Chiri kuita kuti vatore is because vari kuawana. Ngatiitei kuti vaashaye. Alright. Yeah, on that note, I'm also thinking Kuti, he might be right. Not I might be, I am right. All right, you are right in the sense here, Kuti. But it's also difficult to navigate. But it doesn't go kumbiro my youth minister, Natino Machakaire, Kuti. They should keep on because he's actually advocating for that. But as was Kwamisari Munuwan. But moving on to the story, I'm sure you had some kind of relationship with Jiggers. Yekuziana kana beef kana maimbo zivana bamazoita beef and it was it kuti maita zvema jokes ere kana because pane ranga ringori mware since munguti makatanga message mndani because makatanga meseka so you had a relationship yekuti makatanga message. Jiggers beef rangu na Jiggers pekutanga ranga riri personal. How personal? Very personal. Let's talk about the personal. Right, ranga ritori personal but vazvazongo switcha patatanga kutoita beef but risiri personal zvekuti tori tese semumotikari tichitoenda kuclash but tiri mumotikari imwe chete totosvika toita clash totodzokera mumotikari imwe chete yoti but wandikwadza. Okay. Saka but aisambokuti kamwe akapinda deep ore mukapinda deep ore akapinda deep maisabatikana here futi mvuzhimo. Mayas isusu taizvita isusu tasiyana nemayouths. But mamuri mayouths kayo. But manje wisdom manje. I'm very wise. I'm very wise. My ears is not around. My ears is not around wise people. Oh, my ears is not around wise people. Okay, then what does Ziga kune iri raje? Panira colors garakamboe. Ranga to futi personal irigano. Iraga Ziga ndovungo irano gara kumagorere. Zvinhu zvakatongoitika zvikatongopfuura zvazvingori zvimwe zvezvo zvinhu zvakatongoitika but ranga riri beef ranga riripo we are admitting hatingamborirambe because now tiri kuona kuti hapasisina beef hapasisina beef takavaona kanguningirikini kwacolors ndo zvandati nini ka
zvinhu zvakatoitika zvakatorika phase kakatouya kakatoitika kakapfuura kakatopera nenguva yacho izvezvi muri bowl like bowl chaiwo nenaona makanoperforma nice kubva kudhara taitongotaura zvakamira sei. So what's your opinion on Sound Clash? Sound Clash iri bowl singaite because iculture yemangoma saka Sound Clash maclash anosimbisa mangoma because ndo culture yemangoma. Ukatarisa mayouth mazhinji izvinezvi ari kurira akatobuda muclash imomo saka zvinhu zviri bowl because ukatarisa Kona Ngale akabuda muclash, Ulengende akabuda muclash, Madedi akabuda muclash, Junior Sprague akabuda muclash. Saka tingati clash yakaipera because mayouth akutorarama akabuda muclash vakutoraramisa mhuri because of clash. Saka clash yakanaka. Chishiro changu ngatichidze kungoti Benji T na Junior uyu vabude muclash umva wayandorera album vese vabude muclash answer nduti ngavaende because ndikonongeka time reason pamwe ndatotumwa futi ndo time yamari atakuona zvinoitika manje ndezvekuti Benji T ato munhu mukuru atori nemhuri yake. Junior Fire atori munhu mukuru ane mhuri yake. Ini ndogona kutoadvisa but iye kana zvisiri kumuitira hapana pandinoforsa kuti ita chete because ato is now a big man. But Benji T ato ne about 2 or 3 times achinetsa dogo studio. Sasa ndonange pamwe aroda imimi mjana ngompush. Ukatasa Junior Fire mfano wangu ni the first clash kana Godfather wakazouya novhunza nyaya iyo ndakatombotaura na Godfather. Junior Fire ndikatoti komando iwewe uri artist akapenga ukaenda kuclash uchero ukanodyiwa uri kufanira kuonekwa kunzi icho chakaipa icho. Kudyiwa hakusiri kunzi wadona unogona kutobva waenda nekudyiwa ikoko. Komando akataura kuti hainini zvemaclash andidi saka hapana pandinozoramba ndichita sei. Saka I think tikudzoka kunyaya ndoda kuzongokubvunza futi yekuti matotaura kuti vanhu vane mhura munhu akuita madecisions ake andionenge madecisions ndionenge munhu anenge achida kutonga achitoita but anenge achitocalculate dzimwe ngoti akona ndinenge $5 ndokunototenga muriwo padhindo dende mari iyoyi ndikada unoenda kustudio pamwe ndichasvika studio kwandosvika pamwe ungave kakutso kana kwani kana kaoskid kana kwatimani kana kwani ndichasvika kwekuya obva achita kuti ane zvaari kuda hainine mari endene haisi kukwana. Chandakabvunza mubvunzo yekuti vanhu vari kutaura kuti Zim Music especially Zim Music hainyatsoitise mari yekuti of course kune 1-2 vanenge vakangoitwa advantage kana tichiti hainyatsoitisa mari tiri kureva kuti chii vanhu vari kunzi havana mari kunzo why tiri kuti havana mari imi munayo I know I'm asking a question why pari kunzi havana mari because they are saying kuti people like haisku like panga pane recent story yezimura where people were saying maartist angachipiwa $20 $30. Unoziva kuti problem iri papi? Problem iri pacomparison. Hatidi kuzviwandisa zvinhu izvi chinoita kuti problem iri pacomparison. Let's not compare Zimbabwe South Africa. Let's not compare Zimbabwe. We are talking of Zim Music. Listen. Tikati isusu maartist emuZimbabwe ana mari tiri kukombera nemamwe vari kustruggle ende kukombera okay baba moto pakapfuura mota ichifamba iri mu100 munoti mota iri kufamba but ikapfuura iri mu100 pakapfuura imwe iri mu120 ichipfuura munoti kuti chinonzi kuita mari iri kumhanya saka already comparison inotanga pa22 chii chinonzi kuita mari raramo yavo havasi kurarama iri maartist ari muZimbabwe havasi tine vakawanda baba moto we have a lot of artists ekuti vari kutozongofa zvinhu zvakadhakwa but anenge amborarama. Okay, saka is it wise kuti unorarama 3 years dzawapisa then the next 7 or 20 dzawachararama uchitambura? Problem yamuri kuita one day yekuti muri kuti maartist haana mari muZimbabwe. Davido ane mari. Tautaura zvaDavido. Let's speak about the Zim artists. No. Ine ndiri kutaura zvandiri kuziva zvandakaona pasocial media. Ndo zvandiri kutaura inini nyaya iyi yakatotaura pasocial media but ndinotaura coding kukombewa nemaartist ekunze kuti Casper ane mari ane zvakati no hatisi kufanira kukomba but ndikukombea newe muZimbabwe because iye Casper wacho tikamukombea newe kuAmerica atosara. Okay, can you compare? Let's compare the Zimbabwe because our question was on the Zimbabwe. We are not basing on the question on social media. On the Zimbabwean artists, how they are earning, how they are surviving. You know, inini I'm one person wekuti chero ndikatopinda kana ine club
vanhu vese vanonditi murungu maartist acho that they are supposed they are struggling saka unotozoona kuti pa 7-8 vari kumusoro ndochete of which you have more than 500 artists muZimbabwe 5,000 10,000 vanozika popular paripo zvaiye zvinezvi pa 500 iwavo unoona kuwana 3% ndo vanotonzi vari kurarama vari kudai vamwe vese vari kutohasila zvekutoti mumwe unogona kuti achitoti handakana mari yefiyo ndipewo dollar handikona so artist amutaura ndeapi maartist acho ane mazita aiwa tisikufanira kuita mazita because they will sue us here because mazita aite baba moto imimi mune something chamunoita ndosaka imimi zvenyu zviri amuzvizivi besides the music mune zvamunoita 1-2 zvoti pamwe muchazotiudzawo muvanhu vaziva zvamunoita ndo zvazvitori kana uri artist azvire kuti ndo zvanofanira kurarama nazvo kuva artist zvinoreva kuti iwewe wagadzira zita ukufanira kuita business through zita rako iroro ukatarisa kuJamaica kuAmerica vanotongoita mabusiness vese maartist mangotiudza renyi saka iwe ungamirire kuva artist chete because zvinhu zvinopera ukuona zvinhu zvinopera unosvika time yekuti prime time yapera kana kuti uri kukura uri wane age iwe usina zvauri kuita handikuona saka ungamirire kuti inini chararama nemangoma imukuita nezvei baba moto I've got a lot of things that I do but because vanoda kuziva pamukuru mwana kwada kuzosapota futi baba moto varotengesa bhutsu baba moto varotengesa mangoma manje pari tricky pakuti sa artist inini handikwanise kubuditsa zvinhu zvandiri kuita why because kune munhu asingatondidi but ari kutondipa mari asingatoziva kuti ndiri kupa baba moto mari ndikatombobuditsa munhu iye haachauya because haanakirwe neni saka ngazvingogara zvakadaro saka imimi you are fine in other words I'm fine I'm okay. All right, so going back on social media you look like a family man, we see you posting your kids and everything else. People would like to know because our discussion is mainly centered on what we know about you on social media. What you know about me ndo zvamuri kutoona pa social media. Ndo zvandiri kuti aiwa kandotoda I haven't gone to my question. Hapana zvimwe zviri kuenda beyond that. My question goes to Baba Moto is the father of how many, right? Is Baba Moto handine umwe munhu manje kubvunza muti unoronga panonetsa because ndonongotaura 3 yepadeni or 2 but vekunza una kutaura hanza ndikasavataura 4 ivavoka vakazviona kunongona ukangokota kapaka vhidhiyo iko kaige chete kwakati ndine 2 wobva wakapotudzi ndiri mwana wake akati ndine 2 saka hanze vana kazhinji ava vanzotaura because kudhini futi kunenge usiri kuzika ngonzi kune vamwe 3 but kutovachengeta bo but vakadzi manje hanzi amugutsikane unenge mbetoti mwana atotaura ronzi tine 5 vakadzi vese here but how do you generalize just saying wakadzi like zvafana pakati maartist asingati baba moto atachiti maartist so tachingoti overall maartist ini pachikoro pandaidzidza papaina vapfana kunge nemusikanzo koita vasikana vaita zvechiori but paingonzi pachikoro pane vasikana maiziva sei kuti vasikana no zvaitongozikamwa is it through rumors not rumors at your age vasikana vangu vakuura at your age vasikana vangu kuchikoro ndaipisa aiwa mudhara ingomira at your age mama vakuziva aya zvekuti maipisa zvinabasa zvese kwaizvo zvamutisapisa mapera no handichapisa kuchikoro ndakupisa mustreet muri kupisa enda unonyora pafacebook pakoti wani zimkalidi baba moto inyenzi kunyepere okay baba moto zimkalidi any new music yaminayo yekuti vanhu vanotarisirwa because hatingangoramba chingotaura kapast sofa vanhu vari kumboteerera pungwe nedance pattern papungwe pacho uri kuona here mavhidhios ari kubudiswa nevakadzi kutiktok wosaka isi baba moto tongoti overall muri artist anoimba masong embava like amungoziva zvandikutaura ipapo wabva watorasika manje because indoimba masong ese tarisa mahits ore ngatimboende kumahits kumba kunouya kuno ibhawa sei wadaini
iyo zvayo ayo nyatsopindura tatomboitaura ndakubatsira that song baba moto kana mukatotokombera that song imi mutorasika pano 1 that song atisati asvika patofana ndakutokuudza muzoenda iwe wati muri artist anongoimba ndikuti don't mention that song baba moto munozoti why that song timan baba moto Zimkhalid uri kurasika ndati kumba kunouya kuno kati song embhawa sewadai ndindakuudza something it's a classic song. That song yamunozotesa chinhu ngatiise masong ana John Chibadura nani. That song is a classic song. A classic song. Aise Mbawe. A classic. It's a classic. Atomboikombe. Asikumba kuno wati ndembawe. Iyo what classic song. A classic ngatoisiye nezvayo. Iombe song iyoyi. Thank you so much. Zvandakakutadzirai mambo zvitadzo zvangu hit song zvitadzo zvangu aise Mbawa hit song andiri kuona manje saka iwewo because iwewo wati munongorova pamwe munonzwisa point but ndansiri kuti ndova munongorova chete ezimwe kuti iwayo chete pandanchiti tingati ndokune simba renyu kunyanya here because ndokunotinakidza pamwe atokona maverenga kuti 1 2 3 but I am Bao ayo munoyanzora ende ndofunga muneze simba renyu rese ipapo ndofunga munoyanzora kuti apa kana ndakuenda kustudio ndakunyatsonorova masong iyo ende munoarova handina ndooneso kudaro manje chimborova mamwe 3 4 ekudaro muchandodza but pungwe mwana pungwe ka it's more like amuna kumboisa energy yakangorira just like that ende yakutoridzwa kudhimbari ndakatoinzwa ichitoridzwa nevakomana vembozvo vachitoitedzera matimhombe ataura zvenyu bhazi rakazouya bhazi matimhombe aiwa so baba moto imimi nekiriya yenyu andazende mamti mune zvimwe zvamuri kuita baba moto havanambopiwa motera munopisa baba moto. We wanted to know, I think last time takambotaurawo futi with the previous artist angaripo who was akatopiwo a gift. We wanted to find out kuti how did you feel when you received it? 1, 2, and how's your relationship with the giver? Ndiani manje umutaura atizive makabonana imi muri kutaura yenyaya no angaishara point kuti akambotaura futi nemwe artist akapuhwawo mota nevamwe kuti akapiwa nani zve akapuwa nevanopa vanopa mota eteda kuziya anga achitaura point yekuti makafilawo sei mukuonekwawo muri pane vamwe vemaartist akapuhwawo mota kuti makazvifilawo sei recognition iyoyo takapiwa rini zve madhetsi hatizoziva handisi kutoziva kanyaya mukuti ndakapiwa motokari reni saka internet inenge ichinyepa ndakapiwa rini zve aiwa internet let's skip it if you say you didn't receive that's okay ndikandishamisoka kuti ndakajambowo seko neni maybe havana it's okay so right ngandida kubvunza kuti maybe in the next 5 or 10 years munoona rikifire brand riri papi palevel ripa understand kuti mati mune zvimwe zvamakuita mulife muchiimba futi but muri kuteka mhinge yenyu serious here uri mukuramba muchiendera here uri muri kuzvionawo muri papi maybe in the next 5 or 10 years or many I don't know mubvunzo iwo manje kwandiri unotinetsei He lives in the present. Because I always live in the present. And I don't know, no, it's not about it's about listen, it's about a reality, it's not wearing a book. Where do you see yourself from 5 years from now? If we are to ask you, Zimkhalid, Anditi, tinokungotaura kuti ini ndine magoals angu ndine zvanototadzira kuti in the next 2 years ndichaita zvakati in the next 3 years dzacho after 2 years ndichaita zvakati then inini pandiri kunosvika like even if I'm 28 years old anditi what are you saying imbomiswa izimkhalid pandozosvika mu30 ndikutadzira ndinda dai pandosvika mu35 ndinda dai pandozosvika mu40 ndikutadzira kuti aiwa ndinda napfana wangu mustudio vanenge vachirekodha ende nchinguva yekuzongo finalize ngoti no iyi song yoda kugadzira pakati ipakati ndichitoita yandiri kutoita neupenyu ndo inini ndiwe inini he lives in the present ambozvitaura kuti he lives in the present mangwana nyamutomboziva kuti no it's the only reality is now mangwana mutomboziva muchamuka nguva I don't even know about tomorrow, that's imagination.
That's imagination. Khalid nasawana mechi yake. Guys, Khalid, as we are wrapping up. Reality. Tomorrow, you don't know tomorrow. I don't know, but it's imagination. But Baba Moto, you I'm a producer. I do my music. Yes, but you don't know. You need a podcast. But you don't know tomorrow. You don't know. And this is what so the only reality you have is now. But Baba Moto, our reality. But Baba Moto, Sakana and Jarongi to Mangona to follow. But the only reality you have is now because you don't know about tomorrow. Urungo imagine that it's not gonna die, but it's not gonna go in any palm because I'll see uno zironga. Maybe if we can ask him, and it's a discussion. Nezoroka wakanora waise kuti mangwanoda mukashite. Ndosha waita nasi. Podcast nchadi ndosha ndatoita nasi. Zvekutaura nababa Moto ndezveupenyu zvekuti hatizivi kuti ndichamuka ndiri mupenyu but inini ndiye ndichitoziva usarove nemusoro nemurume because kuti vange anoziva anoverenga anoshandisa meditation vanhu meditation vanonetsa ava ndonotabi inokudza mumango kuti muavhu ugotomubvunza kuti why agokuexplainira the reason. Iwewe kana uchitaura kuti ukurarama in the present moment hazvireve kuti hauronge in life. But it's deeper than what you are thinking. Undanjibvunza kuti mukuronge mimi mu life menyu for the next 5 years. Those andati nini andikwanise kutaura kuti ndikuronga zvakati in 10 years time because but Moto amubhuke studio ere kuti ndichazoya mangwana kuni pamwe kubuka zvireve kuti andirarame in the present moment. Ndikubuka but no handisi kuklasha but iwo chete hausati wakuzvinzwisisa because you are not in that circle revanhu vanonzwisisa izvozvo saka chero even tikada kuitsvana naoita but pauchaposta video here ukata some comment section vanhu vana understand the power of now uchawana vachipinda mucomment section vachikutsanangurira but iwo haukwanisa kuzvitsanangurira because ndatoona kuti nebrain dzako ndatoona kuti hautozvinzwisisa but queen chingoita ichataka one queen toti batsira chataka one alright so far ndisikunzwisisa time yatiro but tangokupai 1 minute ngotibatsira chete. Even in that, to understand where he's coming from, because there are things that we cannot tell. Mangwana unogona muka something happens, you know. No, wait. But he's saying, I cannot say things now. You understand? Because he is in the present. Okay, mabvunzo Baba Moto shuviro yenyu yamina yemagitari. All right. In the next 5 to 10 years shuviro yamina ayo. All right. In the next 5 to 10 years in terms of music. Kaini ndo shuviro tima in the next 5 years ka. Ndofana nginda na mabenda angu 4 anenge achiriza chidai shuviro. All right. Kayanzo taura ne wedre shona. Rakadzika dzika. Ini ndosira zvinhu zvese kuna Mostai. Chima, I think Sim Khalid, you've been answered. Guys, we're running out of time and we're just about to round off. It was amazing to have Baba Moto with us on the podcast. But before he goes, would like to have an experience. Voice rakatoenda. Rangari chitaura, iro rangari chitaura ye. Arikutaura kaari kuimba rake. Andro. Munongutaura. Ndakutaurira kuti dai wangosiri iwewe wandidedza nasingauyi. But munotaura ma lines. Kungotaura. Ngosevesera, all right. Apana zokoteka ndikokura. Akukandura ye. There's no one about doing no problem. Msaimbe taura ma lines. Taura. Ini ndiri one tunzwisisa chidanso pattern. One Ricky fire singer na mate satan. One Dazadi fireman rondi tinde. Anytime kauya chitungwizane ma king one enzotaka mupi wana DJ Fantan. Inakambuzuma kwa kabikwa gafa shine. Zvindishamise sandifendere magays anditambe ne machichi fire ponde missing. Kwese kune magalisi batai free man. Kumana anochena mupe sandroman. One gaspi warrior pa voice mupe test. Ano rudunura vocal rine cream dela cream. Handi dibe one windy. One queen squander. One tawanda no dambura ma vibes. One name shinto man badi vante. Where ye mulonye nindi killer silent. One killer T. Ano mash every place. One master H. Nishati rondi place. One kina. Chama kuvangu. Ango ye pattern. Ulengende juniors praga baga madede.
Oyo. From the person angachita ana voice vazoimba manzwa. So thank you Baba Moto for having us on the Big Pod. From me and my co-host Zim Khalid, we're signing out. Peace. Yeah, man, give thanks and praise to the Most High Creator, Sustainer, Redeemer, Light of the world every time. Love your mother and father because they bring you up on the face of the earth. Respect every woman in this world because every woman is a mother. Take care of the little children. They use them at the future. They are the mother and father of tomorrow. Don't give them drugs and alcohol. Give them education and rise up the nation because education is the key of life. Ricky, I am out. Peace out, guys.